Tadzoka zvakare. Vachirongwa. Anyway, what a stressful day. Mangozvonera kwese kwamamuri, guys. Hopefully everyone is safe and sound. Munongwaona vana vakamira sei. Havana tsitsi. Vamwe vacho asi today they were peaceful. they were not. Those are small cases somewhere. Aye, this is serious. To a point yekuti rototiza kumba. Aiwa unoona kuti sekuno kuJimmiston yeah, but ukada kutarisa kwanga vakawandira kwacho vanga vasiri violent. Like in Durban, takatarisa kuti Durban is going to be very violent. Yes. Was ndokwa zviri kutangira. Anditika. But ayo criminals manje. Ayo anga achipinda kwako criminals because ukada kunzwa nyaya dzakataurwa ndedzekuti vapinda vakatora mafoni, vakatora mari, vakaita si. So yeah, is you know kuti chero zvikanzi hakuna violent, haizove 100% non-violent. Andozona kunotone ma-elements of violence anenge arimo mukati medu. But tazviona. Yeah, it was a tough one. It was a tough one. Just to see your relatives ne vamwe vanhu vanobva kudzimwe nyika dzakawanda vachimhanyiswa and kumhanyiswa kwavo varongomhanyisirwa kunzi ganda rako rakafanana neredu asi haugoni kutaura chirudzi chedu because mainly that is how they determined kuti are you a local or you're a foreigner. But even locals vacho vanga vachitochema because ndaona vanga vachinzi matsonga ndo vatoaffectwa vakatorwa mafoni vakatorwa mari vachinzi go back. Yeah, the Tongas, are they not a part of here? Avaziva munhu here kana kuti handiti pane side ravo ikoko ravakatowandira. Ndozvikutonedza ndokuvanga vaendaka ikoko vakati since pane tuck shop here vanenge vanotengesa so vapinda vakatanga kuluta vakatora havana kuzotora nenge zvavo because I think mapurisa azokunudzwa kusvika here akavadzivisa. But this is a wake up call. You're right. It's a wake up call kwatiri isusu sema Zimbabweans. And in most cases we are very reluctant dekara chaiko thinking kutoti we are at home. We are not at home. You're right. We are not at home. Remember that episode that we once did when we were talking about how intense it's going to be? Yes. Yeah, people thought kuti it's going to be something that's very light. But kabudiro kaita vanhu kanoratidza kuti kana tikasarejisa namba yedu it's highly likely going to happen anytime soon because vatotaura zvekuti kwanzi in 6 months time. So I think also vaya vanenge vane vana kana une vana vechikoro it's best vadzokere zvavochi uvatungamidze kumba kana uchisara hako uchitsvaga mari usaratsvaga mari usina stress because right. Imagine unenge uri zvinogona kungoitika wabuda waenda kubasa. Alright, then ubvanzwa kumareni kwakwasara kwakaraidwa waitwa sei hauzivi kuti vana vari sei kana kuzvikoro vari kupinda futi muzvikoro because vakatosenda mamessages magroup echikoro. Yes. Achitoti the payments and what saka. Yes. Saka ni inini hangu maZimbabweans tazviona zvaitika izvi but now it's high time tive nemuono uri very different from the way we were reacting to things. Yes. Anditika kune vamwe vedu taane makore muno vamwe vachitosenza to those vanga vasingasenze very unfortunate but to those who are working please ende vari kubata mari atimbozamai kubatana for once for a good cause. Right. For a good cause. Because imagine with all the years that we have been here, then you go back with nothing. Atisi kuti chero ukasekwa hauna chaunobva. But iwe uri kutaura here kuti wewe wambo pa 10 years is a long time. Woenda here kunotanga patsva upenyu. Kutanga uchasila futi patsva. That's the more reason why people are not going. Because unozoti hauna kana ka 2 rooms kawakamisa kuZimbabwe. So right now kutonisho uende unosvikira kumakwani. Exactly. And the future waisambotumira maybe anything. I remember I was having this discussion nemwe munhu nezuro anoita zvekudriva matraki. Achinita
ndine mufesi wangu akatanga kushanda isha zvematracks kudhara but then acho nditi kumba handiendi, I'll rather die here. Why? Because nemari yese yakaita haana kana 2 rooms akamisa kuZimbabwe. Anoenda vakambura joy. Imagine. Ndeve kukambura joy. Kambura pressure. Ndeve kukambura joy. But unoziva kuti joy kari rinofanira rine parinogumira. Anditika. So indaifunga kuti angu kuti ezvino izvi kaizvi, this is a wake up call. We know kuti some of the things vatinoda kuachieva on your own you can't. Yeah. Anditika, you need some other people. Imagine kuti iwewe unowana, let's say capacity yako inokwanisa 50 rand. But you cannot spend all the 50 rand pakuita something. Anditika, unogona uriza 10 rand weisapa. Anditika. So imagine muri 5. Kuti wati 50 rand kana iri yanga ichikukwanira. Mukaita 5 makwanisa kuunganidza 50 rand iyaya muri 5. Anditika, mubva kuti ito something. Yeah. Anditika. Munokwanisa kuidentify kutsvagana mapostal menyu imomo. Anditika, moita something chiri meaningful guys. But zvinoda vanhu vanotembeka. Ende munofanira hakusi kungotembana, musatruste munhu kuisira mari mumaakaundi make. Anditika, tsvagai ways dzekuti mimi kana muchinge mafunga mubatanidzo kwenyu wamuri kuitwa wamunofanira kuita hausi wekuti mupanane mari. Anditi, musapanane mari. What are you gonna do with money? Mari unoidya. Andozona manje. Make it a point yekuti tikati tikutengerana mafoni. As much we know kuti unogona kuine kwako koruziva kwaunogona kunewana kwakachipa, tikupe mari kuti unotenga kwakachipa. Tinokutengera foni yacho toya tokupa. That's a good idea. Ndo zvatakaunganira. Anditika kuti ezvino izvi tichinje upenyu hwedu, tine short time. Izvozvi ende chero ikazove long time, but kwataakuenda kwakupfupi than kwatiri kubva vazhinji vedu. Andozona manje. And retirement is just around the corner. Kune vazhinji vari kunoko ende usina chinhu. Andozona, you're not going to work here forever. At one point you think of going back home. Saka ni guys, please, mukada kunyazotarisa futi vanhu vari kumusha vazhinji vacho havana kana basa nesu. Vangani vedu vachekwa nehama dzavo dziri kuZimbabwe kunzi muri say, are you safe there? But guess what? Yes. Yes. After this, they will still call you kuti vari kutoda help yako futi asi vachinyazoziva kuti iwe wanga uri pama1 manje manje pamwe wachatosenza. So those people vatinofira, they are not grateful. Andopaona manje. Because unoziva kuti isusu hatitaura kuti vatipe havo mari, but ngoti checkawo kuti tiri safe here because we are their cash cow. Yes, ngoti checkawo unoziva kuti kungochekwa ka zvinoratidza that people they think about you. Kuti utangozongofunga kana vane matambudziko. Andoona. It's very very unfair zviri kuitwa nevanhu vari kumusha nehama dzedu. Because irregardless yekuti tinenge tofunga pamwe tovashainira nekuti tiri kupi? Tiri kuno, but hatisi kushaina. Inyaya yekuti utahangotiza vamwe wacho tiri kutotambudzika tiri kuno. Yeah, so I've got a question. Nemamiriro aita zvinhu kudai so, do you think kuti semaZimbabweans tine future munomu mu South Africa zvekuti we really need to stay, or iko zvinoyangove one way kuti ngoti no, it's just going to be an investment. Let's say you get your property oisa mumaoko aagent because property munomu haina drama rakawanda. No. What are we looking at? Hatina future muno. Tagara tistorina. Kutogara kwatinoita kwekuyaka inyaya yekuti mukonyo. Andozona manje. But muno muchaimo hatina future. Because these people, these people, of course, tiri kupinda mavari, usafunga kuti vari happy. They are not happy at all. Andozona manje. Nekuda kwekuti vanofunga kuti isusu tapinda imomo unoona kuti chika unosvikove successful kukunda malocals. Andozona manje. So by becoming successful iwapinda munyika munhu vachiziva kuti wakauya usina chawina chototiza nzara uko. Iye ndiye mulocal. So chavasingazive ndechichi. The fact that I'm a foreigner here, mari inondifavor kukunda malocals. Malocals ane ma-restrictions akawanda. Ane zvinhu zvavanotarisirwa negovernment zvakaita sei? Akawanda. Of which government haidi kuti vange vari successful, because once they become successful, they are no longer involved in nyaya dzekuvhota nekuita sei. Anozwana, ndo zvimwe zvinhu zvatinoita sei? Zvinotitambudza kana uchinge tiri malocal. Ndo zvatakatotizawo kwedu izvozvo.
tiri kuenda taimbopfuma tengenda chikutambudzika futi nanhasi andopona manje. Yes, because government doesn't support us becoming yes, independent. No, unofana kugara uchikutambudzika segovernment ichizouya ichikupa ma-t-shirts aya nekutengerwa ma-KFC muchiita sei KFC unongodya nezuva rimwe chete anopona. But munoma hatina, but the small time yatina iyoyo hatiisenzesei to our own advantage. Andopona manje totongoita zvinoita kuti tibenefita. Unoona kuti ezvinoita tasara nechi 6 months kuti gore ripere. Let's try to change everything. 6 months dziripo idzi. I don't think there's nothing to change here. The only thing Jangosara right now is to just go home. Because vanhu vakawanda they lost their jobs. There's this guy, he was earning something like over 20,000. But he chose to go home. Because they don't want us, mama companies, whether you have a passport or not. But at least maybe you have a permit. We're having this discussion in Zuro. Yes. With this lady. I said you might have a permit and what. But still, the fact that we're accepting less. And it's we're accepting less money. Kupi. Kuma companies, you're an engineer when you have a certificate, not shishi. I'll tell you something. I beg to differ, Pabuka, we are accepting less money. That's what they say. Because, okay, fine, you have maybe you have a certificate in engineering or whatever, boiler making. You were supposed to be getting maybe 30,000 above, and then they come over, okay, we can offer you 15, 20. Instead of you to get 30. That's what they don't want. That's where the fight is coming from, Papa. Those guys, vanonyepa. Okay. Inini I worked with a company yakanga iri 80% South Africans. All right. And 40 foreigners. Oh. You understand it? So that's 20 foreigners. So this is what happens. Isusu we don't go to negotiate my price, my salaries. Unaenda kunoudzwa mari yavari kukupa. Hakuna company unoenda kunonegotiate. Kana uchinge uchikwanisa kunegotiate, vanotaura kuti go and open your own company. Because remember, sign this contract of employment. But contract of employment, it's stated that we are going to get so much. So, how are they saying? Even my locals argue the way they are getting the same money. They were saying even my domestic workers, it's how much? 35 rand per hour, something like that. And then you guys, they say, okay, come, I'll give you 2,000 a month. Of which you're not supposed to be getting that. You're supposed to be getting more because this is what foreigners are. So they're saying they don't want that. No problem. No power to fight and we're accepting less. No, unoona kuti chi kana vazhinji vava vanambosenza makambani vanonyepa vaneruzivo rwenhema vanopanzisa izvozvo ndambokutaurira inini ndati inini patinoenda kunotsvaka mabasa we don't negotiate the price unotosvika iwe uchinzi tiri kuoffer mari yakati. So iwe unozozviziva sei kuti the previous person akanga achioffer mari yakawanda kunda yako iwe? How do you know that? Because havakutaura kuti taipa munhu kuti munhu akabva taimupa 5,000 iwe takupa 2,000. Vanokutaura kuti isusu we can afford 3,000. Anditi zvoreva kuti even if South African akaenda ipapo ari kuno offer the same amount. And then they say no, I don't want that. Is kana usingade onaka zvazvinoita manje zvezvezvi harisi basa rese raunotsvaga iwewe uchiswa offer mari ranobva watora. Okay. Unotochuza kuti unorida here kana kuti hauride. Andozona manje. Kana wanga uchichasira kuti uri kuona million iwe voswa tiri kukupa 100,000. Anditika kana waona zvisisa kuitira iwewe but atinegotiate. Tinotoudzwa izvo vanotoudza their capacity. Andozona manje. So those vari kunyeperana kuti vanhu vano accept less money. Tinopiwa isusu unotosikopiwa zvinhu zvakatorongwa kudhara. Andozona. Inini I remember when I signed the contract of employment takasaina takawanda nema locals. Anditika mari yedu yanga yakaita sei? Yanga yakafanana. Taisenza zvakafanana. So patinonegotiate isu ndepapi? Handina time yekunegotiate inini. Handina time yekunegotiate. Ndinosikoudzwa ndinotsvaka basa ndobva ndariwana ndovanzi this is how we are going to pay you. And everyone else because mapepa aya anenge aripoka anongoiswa paipai. Anenge atori mapepa aya ekuti hapana rinonzi specific rako iwewe. Anongokudhishai mapepa mese makaunda kana moti 20 mapiwa macontracts enyu. Anditika anenge akatonyorwa mari dzinenge dzakatonyorwa chaunozongofila iwewe kusaina nekunyora zita rako nepen. So hapana time, there's no time to negotiate.
about the salary. So that's a lie, that one. Hakuna munhu ari kuenda kunonegotiata mari kana kuti yazvikunzi hanzi ini ndinoku unless ari mabasa emaoko inini ndinototaura kuti apa tirichaita mari but kana kuri kumakambani kwekuti unotori employed, there's no such. Yeah, I think kana tiri vanhu vanofollowa information nekudzidza kwatinonzi takaita semazimbabweans, I think tikatarisa pasocial media vanhu vakaita sana Jacinta nerimwe timu racho riri paforefront, even musikana wayo akambouya achicampaigna nevanhu vacho vanenge vachivafollowa, even marepresentatives avo vazhinji they are not even biased, they don't even reason at all. Havatorina brain zvokuti saka tikudhila nevanhu vasina brain. Haungataura kuti anzi government yakomita 600 million. So vakapa munhu 100 million tese tinokwana because 360 million. Ma-instances akawanda ekuti unoona kuti dzitori shoma. Ndanchida kupa imwe example pa ndazofunga kuti iri extreme because vanhu vane dziri shoma vakawanda. So in this instance, in this case, vanhu havana time yekuita settle down and research zvese zvatichivaudza kuti what this is the hatizimbori isusu tikuita kuti nyika idonhe, you have to look at those who are handling the economy chichichichi. To them we are just a scapegoat. So kana munhu atozudza musoro make kuti uyu ndiye ari kuita kuti nditambure. You know there's another principle yandaiona recently yomwe mufesa aitaura kuti never ever think kuti kushaya mari kwako iwewe kune chekuita neumwe munhu. There are always opportunities somewhere. So ivo mupfungwa dzavo havakwanisi kuzvicomprehenda kuti ko munhu unogona kutosvika wotovhura saluni wotoemploya vanhu. Saka ukaona manje zvichiitwa manje nemunhu wekunze kwenyika, it's a problem. Vano tiri kuzvigona plus ndafarira zvataurwa nemwe government official ati is encouraging South Africans to travel outside South Africa. Vanozove nemwe muono manje timu racho kahariziru racho vacho vanga vachikukonzeresa, they will never travel. It will come a time, unoziva kuti muupenyu we can't say never. It will come a time that when they want to travel out kuti vanodzidza some of the things. Andona vari kufunga kuti mune uchine mukaka but vasingazive kuti vakatobuda unoziva here kuti iwe maSouth Africans akaenda kunopareta mabusiness kuZimbabwe vanogona kubudirira kutokunda isusu. Vanototikunda. Yes. And also remember kuti for a mere fact yekuti vane idea wemunomu, mabanks akawanda can give them loans, especially vakanyatsokuona kuti as a matter of fact kwatova nemashops akawanda nemamafranchise muSouth Africa akutooperator kuZimbabwe. So it's easy kuti vawane maloans. Satasvika zvidiko mitemo government yeZimbabwe inoswatora sema-investors havana scrutiny yakanyanya sesu. Ndambozvitaura paipa pekutanga paipa ndikati ona iwewe as a foreigner munomuka unoita mari kukunda mulokawo. Same applies navo vakaenda kwedu ukaku they will make more money kukunda isusu. Nokuda kwekuti mitemo yekwedu haitisupport isusu kuti tinge tichita mari sterek. Anokuzinzwisisa nekuda kwekuti tisu tinovhota vanhu havazive kuti trick yavo iri papi, ndo vanovhota muno so havabvumirwe kuita mari. Tinozovaona kuona unotivhotera. Where are we going to get people who are going to vote for us if we allow you to make money? Tinofanira kukusiya uri mupoverty so that unoramba uchiuya kwatiri tichikupa ma-t-shirts tichikupa chichi tikamba tikakutengera machicken uchidya zvedu zvaita sei zvaita. You need us. You know, it does make sense. There's this video ndaiona here, this other lady team vatiri kuenda kuma-restaurant izvonizvo they are taking our jobs, tiri kuataka ma-waiters ma-waitresses instead of us kuti tiatake those Italian the owners. Because remember ava kutoshandawo inini amizimbabwe but ndikutoshandawo I was employed by someone from I don't know from China or whatever. So they are not attacking those people, they are attacking us isusu ma-employees, which is not fair. Ukadazotarisaka issue yaine nevarungu vanenge vanova chikastereki
isusu tiri takachipa stereki panyaya yekuatakwa but zvizhinji zvedu tingataure tikaita seika anzi ane nzeve anonzwa. Nyaya iripo ndeyekuti ezvino izvi hatichinjei kune vavo vachiri kuwana kamari zviri constant handitika vachakawanda zvavo but kune vavo vanga vasina mapepa asi vachisenza it's going to be tough. It's going to be very tough. We are very sorry kutoti ndo zvichaitika hazvo but for sure it's going to be very tough. Macompanies now haasi kuda kunge achiluza. Unoziva zvavanoita, they would rather lose you than kuti aluse mamachinery yake kana kuti stock yake. Andozvona manje. So kune vavo vachiri kuwana mari atibatane guys. Atirege kuita zvemastokuvhera ekupanana mari tichidya mari tengeranai zvinhu zvinogenerata mari. Wiranai pazvinhu zvamuri kutenga kuti tiri kutenga 1 2 3 chinoita kuti iwe kunoitawo mari after this ukwanise kuzoemployawo vamwe handitika. Chero izvozvo imagine kutoti sekudzokera kwatiri kuenda kumusha dai tanga uine zvinhu zvako inogambe ndiri kuti unza especially kana zvitori nechekuita nebusiness uri kupinza zvese hakuna marestrictions utongotakurawo business rako uchiridzoserawo. Allowing now? Yes, I saw the post yekuti government yabvumira kuti uyai but vanenge vachaveta poza havasuda vanhu kune vanhu vanotora advantage handitika. So also guys property nezvimwe zvinhu zvakadai hatirege kugara nazvo kuno. Itai muchitumira kumba. Itai muchitumira kumba because ezvino unopinda problem yekuti hauchakwanisa kunge uchizvitransporta zvinhu zviya handitika. Zvimwe zvacho zvichatsakatika asi ndo mari yako. So kana uchinge uchikwanisa iwe instead yekutenga zvinhu kunoku kauku tenga uchiendesa kumusha. Ndipo paya pandiri kudzokera paya kuti hauna kana turubza wakaisa kuzimbabwe unodzitakura uchiendesa kupi properties dzedzopfungi dzinogara paya ise izvozvi zvane couch rake nemheno zvinhu zvake zvaanazvo aunotofanazvo mufungi. Exactly. So kana uchinge wakadaro ipapa tough luck but guys ezvino zvindati inini uona maona kubva as of today going kusvika muna December iva nemuonero uri different maonero wangu achiita upenyu. Kana uine pauri unombobata izvozvizvi usati waaffectwa handitika. Kana wanga usati wavaka kumusha tsvaka pako pekuti ungonovakawo handitika. And the best way yekunge uchivaka usatume vanhu vari kumusha vanokunyudza pashoma pauri kuwana ipapo. Kana uri murume uine mukadzi wako ndaita achienda muchinoita because anenge achiti muri kuita zvinhu zvenyu handitika. Kana uchinge usinawo tough luck ndione ngori ndiwe breadwinner futi kuno handitika. Chitongotsvaga munhu waunogona kuvimba naye woita sei. Hapasina zvokuvimbika hapasi tomborina. Izvozvo ndo zvitori risk manje. There's this person aiti akakurirawo maybe pafamilies maybe ane 3 rooms aiti maybe a 1 bedroom you know and then abvangoti rega nditi sei ndi-extend imba ingokurawo chichichichi akarisimudza zimba cause yatori kuna na-UK yuko wati akarisimudza zimba then abvafunga kuti let me just go home nemhuri yangu ndinogara koko ndichiita zvinhu zvangu atoni mabhizinesi ake atoni mari dzake. Hakusi kugarika kumba ikoko ndiye akaivaka achoti gai ndibatsiridzewo ndivake ndindakavaka ndivakira vanhu veukama cause aitumira nditi aitumira mai vake nevamwe vanhu vari ikoko but masisters ake vakutora senge imba iyi ndeyavo akavakira ivo mai vake vakutora senge imba iyi akavakira ivo which is not fair. It's not fair at all. But unoziva kuti iwe are not responsible for anyone is misfortune. Andowabanzisa. So yeah, we don't want iwewe you are not responsible for anyone. Asingazvisenzera haazvisenzera ungati uchisenza uko munhu akagara kuti unovakira imba unovakira zvabaza. Anditi say my mother is there anditi nditoriwo maybe mukomana ndiri first born. No but onaka chero ndiri first born. It will come a time yekuti ndinodecide kuti zvandoda ndezvipi. Usually you choose yourself before you choose other people. Pane time yekuti tinoona kuti iwewe you are no longer pakati pemaparents. Anditika wakuzviitira zvinhu zvako. So kubatsira mai vangu kana kuchiita kuti ndinge ndisingafane neuda kwamasisters vangu ndovabvisa vese. Zvakatenga kutozanzi even if ukatenga grocery and whatever zvinenge zvangotenga vanotouya votohafura because vakarorawo like local varume vavo of course vachinyatsofamba unotora kumba
iwe uri kuti I don't know guys, saka toriko toitasei pakadaro yeah aiwa izvo zvagara zviri hakunenge I think zvine zvaakondana kunyanya jarana kwamakaita kuti kana uri breadwinner kumba kwenyu vanhu they look up to you but guys on a serious note zvaitika izvi mazviona it's a wake up call. Let's go for something and let's invest. Mari yatiri kuwana ishoma zvayo but makawanda imari yakawanda, you come up with something tisingazomhanyiswa futi panapa. Hatisuda zvokumhanyiswa, unomhanyiswa uchisiya ende mbotumire zvinhu kumusha musina pressure and mapanzwisisa ende fambiranai necurrent affairs vanhu. Itai maresearch zvinhu zviri kuitika before musati maenda kunoungana uko. Handifunge kuti nini kubva kune vanhu vakaungana kwega kuri very tough to that extent zvokuti vanhu vakanga vakunoungana but vanogona nga vakamisledwa. Andozvona manje vakabvama vakanga vari zviri safe instead kuti vabve zvakanaka vachienda vachinoungana paya kuri kutonhora guys. Munenge mine vana vamwe nezvirwere zvavainazvo it's not safe, so itai proper research before maningirikinza. Of course havasi kutira but zvanga zvasvika ipapo pekuti munge muchidzingo. Vamwe vari kuburitswa zvavo very few but kuna vamwe vanotori mukatikati umwe kuti vakatobuda mukati imomo nekuti vangonzwa chete kunzi zvakuita sei zvakudhakwa. Vari kutya kupisirwa kaikoko. Handiti pamwe vatoenda even pachimese police apo. So unyuzi unoti zviri safe ndezvipi, vauye here vanhu ava vandiburitse vandidhonze vanditore zvinhu zvangu, saka I would rather pay ndoenda zvangu kumapurisa ikoko. Saka unongochuza kuti zviri right kwauri sofa ndezvipi. Of which zvakatongooma mufungi. Hapana kwakanaka zvese zvitori serious. Is that bad? Yeah, it's not. So yeah, that was the weather for today. I just wanted to give an update of what is happening kuvanhu. Kuti tazviona zvaitika nhasi vanhu vabuda. Indousonye imwe nyaya iri kundibata ini nangu. Ubatwa nei? Yo. Moyo wangu une kurema mufungi, I don't know. Vanhu vari kuZimbabwe, please try to accept us. Situation yatiri ino yasiye kuchatarisa kuti azouya ira akabata grocery. Ndatouya kumba ndine upenyu. Shombondigamuchirayo so far ndo zvandikwanisa kutoafforda life iyoyo. Ipapo chato chikumbiro kune hama dzedu. Botambirai vanhu ka. But mimi wacho vanenge vatambirwa don't overstay your welcome because mune penyu pamakapunge mapiwa. Handitika muri kutambirwa kuti muwane pekutangira. Handitika sevanhu vari kutiza kuno munononyepawo muchiti mimi makasiya zvinhu zvese nezvanga zvaita sei zvaoma but munofanira kuzotsvaka pekutangira. Hamufaniri kuzochengetwa until handitika munofanira kuzojegera somewhere kuti zvinhu zviite but siyai vanhu nepisi yavanhu vari kutotambudzikawo ikoko. Havangaswapa burden iwewe. But let's say you're going to your mother. But onaka as much as you are going to your mother, you are no longer a kid. You are now an adult. So kunogwanga wachita sei? Is your mother taking care of you urukunoko? Is your mother taking care of you urukunoko? She's not. Anditika kureva kuti you are capable of being independent. Anditika so vakasiko kutambira uko ndezve 2 minutes kuti unge uchita sei? Come back. What about checking? What about checking on your own child? Ukuthi ari safe here? Ari right here? Nyacha uri sei koko kwauri, are you okay mwanangu? Ayo ndozotambotaura zvese kuti vanhu vari kuva neerror. Vari kufunga kuti zvinhu zvakapfava kuno. Plus vakaona usingatumire zviya zvavanofunga kuti uri kufadaya uri kunoko. Ai mani. Vasikatoziva kuti uri kukwangwaya. Utozvitamburirawo mufungi. So ndozvavanenge vachifunga but now iwewe ezvinezvona kuti waenda iwewe ka une chekuwanda nacho kana wanga usingatumire. Andikuti zvakaoma zvinhu zvangu zvese zvakatorwa ndasara ndangowa right. So iwewe kana uchinge uri kunoku vanhu vakasikokanganwa vachibva vafunga kuti kunoku is now the permanent base. It was never a permanent base. But isusu tichizozvitadza isusu maAfricans kucreata macommunities ari stable asinganetsani nevanhu ava anova employers vakafanana nemaIndians, maJews, especially maJews. Kune kuma ukaenda Cape Town kunotonzi kuma-Italians, even ku Bedford View kune ma-Italians, kune ma-Mexicans.
vatori nesociety yavo inotongoemploya team iriri. Ayo ndo zvandakutaurira izvi. Zvinobva pakubatana. Isusu semaZimbabweans dai takabatana tingadai tiri very successful community muno muSouth Africa. Dai takabatana. Andozvona manje. But hatina nekuda kwekuti isusu tine mentality yechara chimwe. Yeah. Andozvona kuti inini ndiri ndega ndofana kunzi inini ndinga vanhu vandoona kuti inini I've worked so much kuti ndisvike pandiri panapa so hakuna munhu anofana not knowing unoziva here kuti you can also be successful iwewe nekuda kuti wakanga uchibatsirwa nevamwe vanhu. Hazvikutadzise kutoita mbomura. Andozvinzwa kuti you become a billionaire nekubatsirwa nevamwe vanhu. Andozvinzwa because chaitika ndechiti wabatsirwa but hamuna kupinda mubusiness rimwe chete. Unotori nebusiness yako uri kuita kana une zvako zvauri kuita but vanhu vakubatsira kuti ukurumidze chete. Andozvinzwa ndopanokanganwa ndopari kurasika vanhu vazhinji ipapo pokuti vanofunga kuti aya madhiri aya kuitiswa kana kuti kuitisa vamwe mari kuitisana mari tinoda kuitisana mari ndosanochiona macommunity avo vanhu ava akabudirira zvokudaro. Vakabatana mari kuti ikozvosvika kwauri iwewe munhu mutema iyo inenge yatenderera maoko mavo. In fact if not vese vanenge vatomboibata mari yabva pauri iwewe vakatobudisa something nayo but isusu hatizvikwanise kuti nditi mari yabva pandiri yomboenda pauri yobva yatendera futi yoenda pane uyo isati yabuda matiri munomu izvozvi ndichingoibata zo yatobuda. Handitombodi kuti isvike pauri because ndinoziva kuti ukazobudirira iwe you become a threat. But anyway let's try to change how we see life. Yeah. I'm not saying ndiri very successful kana ndiri successful but unoziva zvo ndine maonero mamwe wandinokweshana nawo mapendekete ndinoona zvavari kuita sei zvavari kuita. Let's follow them. Tongokopawo zvavari kuita zvakanaka izvozvo zvinogona kutotibatsira. Yes, but as always guys havana kukanganwa vanhu ava. Atirambe tiri safe kwatiri kana uchiona zvisiri kuita enda kuri safe kana uchikwanisa kumbobvako futika because zvaitika nhasi izvi this is not the last day. They're still coming to do the same thing. Anditika tisingazivi kuti pavanodzoka next time chii chinenge yaita pavanogona nga vachitori more than serious kukunda nhasi. Anditika so let's stay safe guys. Kune vavo vari kukwanisa kuenda kumusha nekutumira zvinhu and sei kumbotorai mukana government yati munokwanisa kuunza mota dzenyu kana ari une company chero usina right now vakuti unounza vakuzviaccepta kuti unounza. Anditika unza zvinhu zvako apa wopinza paya government inokuvheta. They're going to vet you kuti vaone kuti hamusi mamwe makoronyera here aya yakuda kupinza zvinhu zvavo through this crisis. Kune vanhu vanotora advantage of the crisis. Anditika savanga vachiti vachacheka. They're going to vet zviritori serious but people torai mukana iwoyu mumboendesa zvinhu kumusha. Anditika unoona makambani musakangana kuenda nemadocuments ene makambani moita zvinhu zvenyu zvaitonakidza kana zvinhu zvako zvese zviri registered under the company. Anona ukanga uine motikari dzako ndadzive dziri registered under the company then zvinokurerukira paya kuti vanosikuona kuti okay ndizvozvo izvi handiti kuti cross chero motikari yako I think chero motikari yako chikaita chimpoto chakaita sei the fact yekuti ndeyako vachangoaccepta because zvipoto tinazvo futi kuZimbabwe. Okay. Zvagara tinazvo handiti so yeah let's be serious nezvatiri kuita mana hazvina kumira mushe. Let's not forget kuti takabva kupi ende tiri kuita sei. Chinozoshamisa ndechiti pauri kufa iwewe kumba kwawasoda kuinvesta iko ndokuwari kunovigwa. Handozvona manje vamwe vacho tiri kuona pamisha pavo kumusha chaiko kwekuti kumusha kwakachipa. Unoziva zvidhina zvako vakadzimba kumusha zvakachipa zvezvo haisi $100 4,000. Wow. Okay. If not inogona kuti ngeti uri more for 10,000 achaziya zvidhina zvokumusha zvezviya mafambrika akachipa zvisingaiti unogona kutovakawo kamusha kako paya but unoziva zvatiri kuita tinokanganwa chete zvekuvaka izvi hazvizvi zvemunhu wese andoona manje. But anyway let's try by any means possible guys. Zvakawanda zviri kuitika kumusha uko. Investa pazvinhu zvidiki zvaunokwanisa munongobatanawo mari muri 10 muri 5 10 15 kana 20 chaiyo mungoti munhu wese mukawanda muchitenga zvinhu zvenyu zvidiki in a short period of time munotenga zvinhu zvakawanda for everyone. Andopaona manje. Kana muchinge muchida sezvotakambotaura munouya futi nechekuseri tichikuudzai matipi kuti muone zviri kufamba sei. But anyway tinorombo kune varasikirwa
nezvinhu zvavo kana kune vafawo very sorry kune vadzingwa mudzimba umu vaaffectwa please tine urombo mwatokuvaire mukutiza imomo zvakawanda zvakatongoma varasa zvinhu zvese very sorry but anyway as usual guys rambai muchititeera muchisubscribe kwatiri muchiona mavideos edu ndozvinoita tirambe tichikupai content yes